tine munamato webota rinobikwa nehupfu hwezviyo. Munamato uyu unoshamisa kuvazhinji. Ini ndakauya kuvaTesaloniki ndisina kuziya porridge, kuti vanopuwa porridge kana kuti kune zvimwe zvinhu zvinoitwa. Uchisvika panapa tine porridge ratinopiwa, porridge rezviyo. Harisingori porridge rezviyo ndye, rinenge rine minamato inenge irimo inobikwa imomo same porridge. Masvika panapa tichidya porridge rezviyo. Porridge rezviyo iporridge rinobikirwa vanorwara nezvirwere zvakasiyana siyana. In the heart of Domboshava, a quiet movement is stirring. They call it Vatesaronica Apostolic Testimonial Church. Here, faith takes a new and unexpected form through something as simple as a bowl of porridge. Many in the community say they have found healing from pain, sickness, and despair after partaking in what they call the blessed porridge. Could it be just porridge or something divine? Our team traveled to Domboshava on a fact-finding mission to uncover the truth behind this growing phenomenon. Inotungamirirwa na Bishop Washington Macheso. Tiri pano panzvimbo yeDomboshava. Mukereke ini ndiri muvhangeri kuimba yaMwari. Mukereke revaTesaloniki Apostolic Testimony Church tine mhando dzakasiyana siyana dzeminamato inoshandisirwa vanenge vari pakudzutsikana nenyama dzavo. Sekudai pano patinonamata tiri kana kuti patinotungamirirwa naBishop Washington Macheso, tine munamato webota rinobikwa nehupfu hwezviyo. Munamato uyu unoshamisa kuvazhinji. Haleluya. Ini ndinoitwa unometa mabhandi. Ndinonamata ndiri pavaTesaronica Apostolic Testimony Church inotungamirirwa naW Macheso pabranch reDomboshava. Pakereke pedu pane minamato yatinopuwa nemutungamiriri wedu uri munamato weporridge rezviyo. Porridge iri rinenge riri porridge rinobikwa nemunamato unenge wakaiswa anointing oil mukati. Munamato uyu unobatsira mukati menyama dzedu kune avo vanenge vachidzimbikana nezvirwere zvakaita sana BP, ropa rishoma mumiri, makumbo, musana. Rinobatsira porridge iroro. Ndoda kutsanangura pamusoro peporridge irori kana kuti anointing porridge. Porridge iri chizaruro chatakapiwa naMwari kunyangwe nemushoko ravo Mwari. Tinowana kuti tine vana vaJudha vanosvika nguva yavakatambudzika. Kunyangwe mumwe wacho paakatambudzika akange achiwandira hanzvadzi yake kuti awane kuzomubata nekuti anga wana ruchiva. But mukurwara kwevanakomana vake Judha nevamwe vari mumushoko raMwari vaiti kutambudzika ikoko kana kuchinge kwauya kwaibikwa porridge iroro kana kuti vaibikirwa zvingwa zvezviyo vopiwa vachidya vawana kupona. Saka kunyangwe nesu mimba yevaTesaronika Mwari vachitaura nenhume yavo takawanirwa nyasha kuti pakati pevanhu vanofana kuwana mukana iwowo wekudya porridge iroro panyama dzavo. Uye porridge iri rine zvizhinji zvarinobatsira maererano pautano hwevanhu nekutambudzika kunenge kuine vanhu neurwere hwakasiyana huri kubata vanhu. Porridge iyoyi inobata zvakawanda, handingati inorapa musana chete kana nezvimwe zvese, nyangwe nemakumbo, nyangwe ndingangoti chinhu chese chinga chiri pamuviri wako chinoita zvakanaka. Asi kuburikidza nokutendawo kuna Mwari kuti Mwari pindirai pamunamato uyu, pindirai paporridge. Nekuti kana iri porridge nje isina munama, isina uyo usingashumiriwo kuna Mwari kuti Mwari vapindire, haibatsiri chinhu. Inga kana kumba tinongoidya wani porridge asi hapana chainoita. Asi iyi inenge yakanamatirwa endewo chinamatawo zvekare, munhu waMwari achiita zvaanoita.
saka panopa kereke panapa ndaona zvinhu zvikuru zitereke zvichiitika panapa. Inini ndava ne2 years ndichinamata pavatesaronica apostolic testimony church. Ndakauyawo pano ndiri munhu anotambudzika nemusana nemakumbo, ndisingakwanise kumira nguva irefu, asi kuburikidza nemunamato watiri kuwaniswa pachechi pedu unopuhwa pachena, ndakabatsirikana through munamato iwoyo weporridge. Iko zvino ndava munhu anokwanisawo kuita basa rinorema, ndavawo munhu akukwanisa kufamba kunyange malong distance. Ya ndakarapwa ndadya munamato iwoyo weporridge. Kutangira pamwana chaiye ndine kamwana kangu ndakakawana kuburikidza neporridge irori. Ndakangonamatirwa kuburikidza nemunamato iwoyo, ndikawanikwa nekuita mwana wangu mukomana ari ikoko, ndakatomudhilivha zvinhu zvakanaka kuburikidza nemunamato inenge ichiitwa panapa yeporridge iyoyi. Ndichiuya pano ini ndakaa ndine rangu dambudziko randakaa ndisingazive kuti kana ndikanosvikapo rinopera. Ndaiva namakumbo zvokuti ndaisakwanisa kusimudza makumbo angu kudai, ndaifamba ndichikweva makumbo. Ndainge ndine leya pasi petsoka dzangu, asi nesimba ramweya mutsvene, nesimba riri pano, nesimba reporridge rimwe ratinopiwa pano, iye zvino ndini ndinofamba ndinotaura, handina chiri kundirwadza muviri wangu wese. Iye zvino handisisina, ndakaa ndisati ndichagona kuti kotama. Kana ndichiwacha ndaida cheya ndowacha ndakagara pacheya, kana ndichiita zvandinoita ndinoda pese pandinenge ndiri ndinoda kuita ndakagara, asi kuri nhasi handichagariba, ndaakukotama burikidza nebota ratinopiwa pano. Kuti wese munhu akafanira kupinda pamunamato iwowo wekuti adye porridge. Takanangana nemunamato tugore raakupera pakati pedu isu vaKristu. Kune zvinosiyana siyana zvinobata vanhu, kune zvinoteera vanhu zvizhinji, saka tine munamato iwowo tichiupa vanhu every Saturday ese kuti vanhu vawane munamato. Kunewo mazuva wese andisina kuverenga tinenge taakuchipika tichiti mumwe nomwe nekuda kwedambudziko raainaro. Anorwara nemakumbo here, anonzwa musana here, ari kunzwa musoro here, ane maasidzi here, ane nyongo here, maausazi here, kukwira kweBP kana shuga here. Zvese izvozvo tinokwanisa kubatsirikana kuburikidza nekuda kweporridge irori, Mwari vachititungamirira vachiisa simba ravo pamunamato iwowo. Uchibva kwaunenge wabva unongotopindawo paqueue uchipuhwawo porridge iroro uchidya pachena, haribhadhariswi. Harinei kuti unopinda pano kana kuti haupindi pano, kana kuti wabva kure kwakadiwo kuti unganzi ava vabva kwakati kana kunana kwekwe havafaniri kudya. Porridge rinongopuhwa munhu wese nekuti munamato uri kuvakirwa munhu wese kuti awanikwa achinorapwa zvirwere zviri mukati memiviri wake. Ndichipiwa porridge remunamato wezviyo, BP yangu yakatanga kudzikira shoma neshoma. Muprofita waMwari ndokubva wanditi ndinofanirwa kudzokera kureview kunoonekwa kuti BP yangu yasei, because ndaizvimba makumbo, ndaizvimba kumeso, ndaizvimba maoko, miri wese. Saka ndichidzokera kucheck up ndakaonekwa BP yangu yadzikira. Ndichizoitawo investigation pamusoro pemunamato nekuburikidza kupora kwandakaita, kuti munamato uyu ndakaona uri munamato une simba. Sinzi kubva makore sandadarira ndaingoona vamwe vachidya vamwe vachipona. Ndine nguva dzandakatombobatwa nedenda remudumbu zvakanyanya. Pandakasvika pakereke ndichibikirwa bota rezviyo, ndikaripuhwa ndichinwa. Hama vadiwa Mwari vanongoshamisa. Zvangu naJesu zvakaita. Chinoshanda hongu imisikidzo yeporridge, asi simba remweya mutsvene, simba remwanakomana Kristu ndiro rinobata naro porridge iroro, nokuti nhasi uno ini ndisinganzwi denga kana kuti ndisinganzwisisi nhau dzemweya, ndikaribikawo kumba kwangu porridge iroro, hongu ndinoridya ndoguta, asi urapwa hwandosangana nawo naro kuimba yaMwari ndinogona kusahuwana.
saka tinongoda kukudza simba raMwari rinoshamisa pakubata neporiji rehupfu hwezviyo. Hauna chimwe chinhu chinganzi chinoiswa imomo kunze kwekunge mhando yeutenda hwauinawo. Uchidawo kuti muprofita waMwari aise uchi, aise mafuta, aise salt kana shuga, asi isi tinongoona tichingobikirwa bota iroro risina chimwe chinhu charinoisirwa mukati. Uyezve zvakare pamusoro peurwere, tine vamwe vanochema nekuda kwematambudziko ekensa. Zvisinei kuti imhando ipi yekensa, ndiye kuita maronda here, taita kensa yemuchibereko here, taita prostate cancer here, taita blood cancer here, iri kubata pakati pevanhu. Ikaenda kunogara pablood cancer, sometimes hatigone kuchinja ropa rese kuti rizodzoka panormal, asi nitobatsira munhu kuti tinotorarama naye akatosurvivor, ichisuppressa urwere hwapinda muropa rake pakurarama kwake. Asi kana takutaura nyaya yekuti munhu aita prostate cancer, aita gomarara rechibereko, aita zvakare cancer inovamba maronda, tinovimba kuti maronda iwayo antuoma akapera, kana kuti cancer yemuchibereko inopera. Kazhinji paya kubata vanhukadzi cancer iyoyo vakubatwa nematambudziko ekubleeda zvakanyanyisa. Kana ableeda zvakanyanyisa, later on munhu yotonzi adi atofa, hapasina utano pakurarama kwake. Ndichiendera mberi zvakare panyaya yemaronda ekensa, mukushandisa munamato weporiji tine zvimwe zvatakazodiscover tichishandidzana zvakare nekuda kwemadhokotera enyika ino. BP kana kuti shuga ikakwira kana kuti ikanyanyisa, tane vanhu vakuvamba maronda avanovamba. Saka anogona kuenda kunofaita chinotreat konzi ari kurapwa cancer, but pasina kudiscover kuti munyama make maita shuga. Ronda iroro rinonetsa kupora kwaro kana kuti kupera kwaro. Why? Shuga iyo inogona kunge yakawanda pakubuda kwayo kana isiri kudiscoverwa kuti iri kubatika here. But tikauya tikacherechedzawo zvinhu izvozvo nekuda kwesimba raMwari, patinobikira munhu munamato tinotomudzosera zvakare kuchipatara uchimboenda unochekwa kuti shuga yako yakamira papi, tichiendera mberi nekubikirwa poriji iroro kuti ritibatsire pautano hwenyama dzevanhu. From church elders to first-time visitors, testimonies continued to pour in. Some spoke of instant relief, others of renewed strength and peace. But one question remains: is it faith, miracle, or mystery? Tine vanhu vanotambudzika nematambudziko ekurara vachidyiswa, spiritual attack ekuitwa vakadzi kana kuitwa varume usiku vakavata. Zvese izvozvo zvakare zvinokonzera humwe urwere nemwe munyama inorarama pakati pevanhu. Vamwe vanototemwa nyora chaivo vakaradze kuti vakazoprofitwa kuti panyama dzenyu pane nyora dziripo, vanotokanuka nezvazvo kuti ko ndakatemwa nyora nani. Vamwe ndivo vanotoziva kuti pakukura kwangu ndakamboita zvakadai musha muchide tikatotemwa nyora dzatakatemwa, but dzozomuka dzakunzi hapana maproblems ari kumuka ipapo. Saka vazhinji vanoti tinopara nyora kunze, isi tomva tati tinokushambidza zvakare pakati penyama yako, tokubikira poriji nekuti patemwa nyora kana padyiswa munhu urwere hunopinda mukati auye kunze. Saka ndokufamba kunoita poriji rezviyo kana remapfunde ratinoshandisa panzvimbo ino muimba yevaTesalonika Apostolic Testimony Church kubatsirana paurwere hunobata vanhu. Tine vamwe zvakare vanenge vachinetsekana nekuda kwenyaya dzembereko, vachiti ndakatombobereka vana vaviri but so far tikuenda kumberi mbereko yakunetsa, kana kuti ini ndakangoita miscarriage but kuzoenda kumberi ndibate mbereko zvakunetsa zvakare. Poriji iroro zvakare rinotibatsira pakugadzirira vari kuchema nyaya yekubata mbereko kana kuti yemapudzi pakurarama kwavo. Ndichipfuurira mberi zvakare, poriji rimwe chete iroro tine patinozotisanganisa neyatinoti anointing honey. Anointing honey tikaenda kuna zvirevo 24, 13 and 14, mune shoko ririmo roti mwanakomana wangu idya uchi, hune kuzipa nekunaka kwauchaita parurimi rwako, kuchava nekupona kuchavapo, kuchava neuchenjeri uchava mamuri, kune zvinofana kuzaruka pakati penyama yedu. Tine vamwe vana vatiinavo kana kuti vanhu vakuru zvakare vatiinavo vekuti vana vachienda kuchikoro ticha akatotaura, achingopedza kutaura akatobvunza mubvunzo, zvaatobvunzwa zvinotodzima kuti tadza kuziva kuti anga achitotaurwa naye here ndiye. Tikabatsirana nevana ivavo vari kuenda kuchikoro either primary level kana kusvika kusecondary level, vanosvika pavanozarukawo njere nekutondera kana kubata zvavanenge vachidzidza. Totosvika kuvanhu vakuru chaivo kuti vakura vanotoita hanganwa. Tina hama dzedu chaidzo dzinototaura kuti munhu akangobuda achinzi ari kunotenga but akazongoerekana ongoenda haatozikana wari kana akabva kuno Domboshava akatozobatirwa akupinda mugweru, njere dzake dzaita sekuti dzakanganwa.
zvinotibatsira zvakare kurapa matambudziko anenge achibata mukati menyama dzevanhu. Ndinovimba kuti ndo zvatinenge takatarisana nazvo mukurarama kana tichishandisa anointing porridge kana kuti porridge irori. Inenge yakanamatirwa ende uchinamatawo zvekare munhu waMwari achiita zvaanoita. Saka pano kereke panapa ndaona zvinhu zvikuru zitereke zvichiitika panapa. Vamwe vanhu chaicho vari kutofamba, vanhu vasingafambe vari kutofamba nayo porridge iyoyi. Porridge chokwadi tiri kudya. Porridge iri kuti ndiziye kuti sei richindirapa, nokuti kumba ndinogona kubika porridge rangu rezviyo, ndinogona kudya sadza rangu rezviyo, asi rairamba kundirapa. Iye zvino ndauya pano iporridge, harina shuga, harina chinhu, iporridge rangobikwa nehupfu hwezviyo. Asi iye zvino inini hama dzangu, ini ndararama ini ndapona ini. Shoko rangu kunemi hama dziri mumativi mana mune matambudziko akutambudzai, matraya mhando dzeminamato, matraya mhando dzemajekiseni, matraya mhando dzemishonga yaramba. Ndinoti chimbouyai muedze simba raMwari kuburikidza nemunamato weBota panzvimbo yeDomboshava pamuprofita waMwari W Machipisa. Mumboona zvinokuitirai Mwari, nokuti shoko ravo Mwari ndo rinotisimbisa pakuti ndiedzei muone zvandinokuitirai. Vanhu vaibva kwakasiyana siyana, vaine zvirwere zvakasiyana, zvirwere zveBP, vamwe vaiva neshuga, vamwe vaiva nezvirwere zvemakumbo. Porridge rezviyo iporridge rinobikwa richiiswa inonzi anointing honey nemuprofita waMwari, kuburikidza nekutumwa kwakaitwa naMwari kuti isusu tiponeseke. Kuburikidza kwekunge Mwari avatuma pamusoro pezvirwere zvakasiyana siyana zviri kunyanya kubata vanhu, zvakaita zvinana BP, shuga, kenza, makumbo, musana. Saka Mwari achituma Bishop Machipisa akavatuma achiti tinofanirwa kudya porridge rezviyo rine anointing mukati. Ndingangoti mhuri dzose dziri muAfrica dzakakomberedza Zimbabwe ino, ndichitojamba zvakare kuti ndipfurire mberi kuenda kunyika dzichando, munhu wese akasununguka kuti awanirwe mukana wekuti porridge ro risvike kwaari. Kazhinji pandinoti vanhu uyai panzvimbo, vamwe vane matrairo avanenge vakamboitawo vakasazvinzwisisa nemabatiro. Saka sezvamuri kuona kuti pane matenda aripo panzvimbo inoyi, ndine vanhu vandototendera kuakomodheta. Iproblem yeshuga here, iproblem yekensa yangaitaura nezvayo, iproblem yekuti aita mafaya bronze here, iproblem yekuti BP iri kushuta zvakanyanyisa here, kana kuti shuga iyoyo aita urwere hwemakumbo kana kuti hwemusana. Tinovati uyai panzvimbo totanga naye munamato tiinaye, tozomupa waanopedzera ari kumba. Saka ndichiedza kudzoka pamhinduro yamandibvunza kuri kuti vari kuBotswana, vari kuSouth Africa, Zambia, Mozambique, Malawi, DRC kana kupfuura kunyika dziri kure, tikakomuniketa navo vanokwanisa kutumirwa munamato iwo chinosvika kunzvimbo dzavari kuti vabatsirikane pamatambudziko avanenge vainawo. Kazhinji porridge iri tinotendera kuti ribikwe nezviyo kana kuti nemapfunde. Chikonzero Mwari chaiwo kana kuti pakafamba Jesu, paitoitwa mabasa ose aiitwa ekubatsirwa kuvanhu, kana kuti simudziro yaitwa nevanhu, kana kuti ingava munamato ipi yaiitwa ichiitirwa vanhu, parubatsiro rwavaisangana narwo mwanakomana womunhu naivo Mwari vaitoshandisa izvozviyo izvozvo namapfunde iwayo. Tichaona zvakare kuti kubhuku yaSamuel, David ari kufamba matunhu achirwira vanhu hondo. So ndo patiri kuona kuti hondo iyoyo vari musango vanzwa nenzara. Pavari kutuma machinda ake kumba kwa Nabal pamwe chete naAbigail, vari kunokumbira zvingwa kana kuti mabhanzi ezviyo kana kuti zvemapfunde pamwe chete nenyama. Saka ndo pakabvira nyaya yekuti zviyo izvi nemapfunde zvakagara zvakakomborerwa zvakableswa naMwari. Zvinotoreva kuti tikatovaona zvopano chatinototanga taita tisatangotora nekubvisa kumunda nekutoti takupa vanhu, kutanga tazvisa kuna Mwari, toudza Mwari kuti mbeu dzenyu dzamakatidyarira panyika uye dzamakaropafadza nadzo kubva
pakuvamba kwenyu neshoko renyu chishumirwa ngazvive nesimba rekuponesa vanhu zvishuwa dzikinuro yevanhu inowanika kubva pamunamato iwo. Saka kubikwa kwemunamato weporiji chinokoshesa kuti ubikiwe nezviyo kana kuti nemapfunde. Poriji rinotibatsira utano hwevanhu kubva pamatambudziko avanosangana nawo. Ndinovimba kuti nekufamba kwenguva muchange muchisangana navo vanhu neruzhinji rwavo uye nemwe nemwe kutaura kwake kwakasiyana pamusoro peporiji irori. Like poriji mabikiro atariita izvozvi pakati pavo kana paine munhu ane udyiswa wainawo kana waakubuda anogona kubatwa nekuvhomita kurutsa kana kuti anogona kubatwa nerunning stomach kuklina mudumbu make. Uyezve zvakare kana tiri kuti nyongo yakagara mumunhu kuroti kana tamupa poriji kubenefita kwaanowana kubuda kwenyongo iyoyo osara iye ahila kureva kuti haacharamba achitambudzika nekuda kweurwere hwenyongo iyo kuti padiki padiki abatwa nenyongo padiki padiki maasidzi anzi akwira munhu achitokwanisa kunge achidya zvakanaka achirarama zvakanaka kuroti mabenefits ndeyekupona nekushandurwa kweupenyu kubva muvanhu.